Guys, ndoda kumbokuudzaiwo kusvirwa kwandakaitwa naSekuru Ticha kusvikira chibereko changu chaora. Mai vangu vakanga vakaroorwawo kwangu karoorwa musame village nekumba kwawo. Kunova kumusha kwana baba vangu kwangu karoorwa musame village nekumba kwawo. Vabereki vamama vangu inova kwangu vakashaika asi kumuri kwana mama kwangu kwaizikanwa nembiri yechi yevanhu vanobata-bata vanoshereketa vanoroya nekuti mainga ine zveunganga mushomo. Saka mama vangu vakanga vakaroorwa muvillage imomo. Saka mama wangu akasvikira pakusiyana na baba wangu nekuti ana gogo vabereki vababa wangu vaingu complaina nekuti even mumusha umu mukaitika problem mababa wangu pamba pakarwariwa kana kuti pakaitika chinongoitika even zvipfuyo chaizvo zvikasanzwisisika kugona sekuru vabereki vababa wangu visongo variko vaingupa baba wangu pressure kuti iwo zvinhu zvingafamba sei wakatora muroi hausizi kuti muri wakarora haiitere wakatora muroi kunza panapa isusu hatitombodiba muchatotsvaga kwenyu kuti mugare ende hausi mwana wadu nekuti urugara nechi nemuroi saka ndo pressure ingopiwa baba kuzosvikira baba wangu vadii vazotongoramwa mai wangu ende mai wangu akazotongoonawo ega kuti ii ndosvikepi mama wangu wanga wazvara inini hanzvadzi yangu hanzvadzi yangu inge iri hombe saka mama wangu akamboshingirira takazobva pamba pandiri grade 6 hanzvadzi yangu iri form 1 tobva taenda kumba kumba uko vaberekwa mama wangu wanga wakashayika kwakuina nasekuru mama wangu aizvarwa ivo nehanzvadzi dzavo 2 sekuru Ticha neumwe wacho mukuru sekuru vakuru vanga vakarobvawo kutoroora patakasvika pamba apa zvakanga zvakaoma nekuti pakashayika vabereki pamba apa nasekuru vanga vasingashandi saka zvinhu zvavo zvisina kutombomira mushe apa mama wangu munhu asina kosi kana chii munongoziva kumamisha unenge wangu tizira usina chawadi chawaachivha saka mama wachisvika pamba pakuona situation gogo wavo akanga vatizira mukadzi wasekuru hanzvadzi yamamangu anga anyepamuviri aya sekuru vadiki sekuru Ticha vacho vavanoo chavari kuita vari kutodawo kuchengetwa sekuru Ticha patakasvika vanga vaine 17 years saka mama wakabva vatoona kuti ai zviri panapa ndoita sei nekuti zvazvakaoma kwekuti murikiche kwacho maingopiwawo zvekuti mubike nguva icho zvotodi zvotopera paini ndaida kuenda kuchikoro uku kwababa vangu hako zvazviri nani asi baba vangu vanga vasingakwanisi kundisapota nefees chichi saka ini ndingahanzvadzi kangu kari form 1 ndopakakaona kuti ii inini kugara panapa pakatooma ndobva atini mama ndakudzokera kuchi kumusha kwangu kuna baba obva adzokera seinini hangu ndaitwa nebitanesi nezvaitika kuna nagogo vachiitira mama zvinhu zvaitondirwadza semwanasikana bhondi rangu namaramando ithink ranga rakakura saka ndinombobvira ndoita shungu dzekudzoka kumba ikoko kwandakangoti handinofane nhamo ndiri pano nani namai vangu saka mama wakabva vatanga kutsvaga basa vatsvaga basa vakaona remboto store iko kumagrowth point kumusha vaona basa remama wakati handina choice nekuti ndoda kuti ndichengete mwana wangu ende vanomengo hanzvadzi dzavo dzinodawo kuchengetwa nokuti hapana aishanda apa gogo vakanga vatizira vavainga nechi nepamuviri saka kana chekuti vapfekedze vanenge vanga vasina mama wakati preparation yacho inoda kubva kupi mama wakati regai ndishande shungu dzavo dzaida kuti tidye ini ndiende kuchikoro vaone kuraisirawo chii sekuru zvekuti mwana adi apfeke mama wangu ndobva vatanga kunoshanda saka sekuru aya vanga vasingagariri zvavo maoko vakurawo vaingotiwo basa ravanenge vanaodii voshanda saka akabva ndasara pamba nagogo nasekuru Ticha nasekuru ivowa vahombe saka tasara pamba paya kudaro gogo nasekuru avo vaingoti vakaunzwa mari chovoenda saka tiri kudhuze nemairrigation kumushoko saka kuirrigation kwekwe kwaimbobuda zvemabasa basa zvotoigona kuti kuona kwakuri kurombichana zvekuti kuti vashande vachidzoka kumba zvainetsa saka vaikwanisa kunoita chi 4-3 days vari ikokoko ini ndosara pamba nasekuru Ticha saka mama vaitopa sekuru Ticha pressure yekuti uchengetedze muzukuru ukamuona achiita misikanzwaundudze because inini age yangu nebhodhi yandandine zvazvi kungaendirani because pandakatoya pacho ndiri grade 6 ndaitoita kunga muna reform 1 saka bhodhi yange ingekura mama vaitondityira kutoti ndogona kudi kutongorasika ndikaita zvinhu zvisiri izvo asi inini ndakanga ndichitirowo chinditoro nepfungwa dzechidi asi ndandisingazivi saka ndagrade 6 yai ndakapedza hangu zvakanaka tichingogara nasekuru Ticha grade 7 manji ndakupinda mu3rd term sekuru Ticha ndopa wakatanga mama vaingoenda kubasa vachiuya chitongopa sekuru Ticha pressure yekuti ukangomona akamira nekakomana undiudze kana kuti usandiudza unongobata worowa saka inini ndandiri munhu aitotya kana umira nemukomana nekuti kurohwa ndaitya ende ndaitoziva kuti sekuru Ticha munhu ane hasha saka iyi zvaitodi zvaitondityisawo kana ndaingoswera pamba ndikandotyoro ndodzoka ndodi ndoita basa rangu mama vachingotumira tichidi mama imbouyawo vaipiwa kana kuti wiki ofu kana kuti vakasapiwa vaizouya after 2 weeks ana mama ndaendaye sekuru achingomhanya manyoni chine mukadzi wakutoona kuti vabatsirike
Saka zvadaro zvezvia tagara naSekuru Ticha mu30 grade 7 ndopa wakatanga umwe musi ndatobva kuchikoro takagara mukitchen pepe tutotaura hedu nyaya ticharedza nguva kuti tidi tinorara ende mama wangu akaisa trust yese panzadzi yavo kuti iri kugara neni napano zvinoitika ende ari kunditarisa kuti ndisadi ndisapanduka saka takatogara Sekuru Ticha achitaura neni chinyaya paya vachiti hamzai Sekuru Ticha ipapo anga nechi anga ne 18 years Saka zvadaro zvinobva kuti ndinyengerera takagara mukicheni zvikanza muzukuru wangu hai izvi wadini waibva izvozvi waibva wakuitoita kuti tidi chiite zvimwe zvinhu zvekuti ha togonongonakidzana nekuti everyday tichingotandara tichitaura nyaya pasina zvirumbofaya ndikakutestisa zvimwe zvinhu unogona kutonakirwa ukadi ukazotoshaya kuzoti zviri kufamba sei ndikataa mune muchire wese kuti tichasvikazimira foni yangu ikangoita moto chete ndoda kuratidza zvandoda kuratidza paya varitirotogara takatogara mukicheni kuti tichaibva tatodya sadzi rotoapedza bva tarikukeya pakicheni ini ndairara muchibedroom raiva rana gogo ndorara kushandisa mama kuita bedroom Sekuru Ticha vaishandisa chiimweni spare bedroom yainge nemaroom 4 Saka Sekuru Ticha vakabva yachi mudining bva tauti tagara mudining paya tagara mudining ndobva tora phone ndobva tanga kundiradza mavideo echi emapono paya achindituona kati Sekuru Ticha zvamurundiradza zvino mama zviperi muchano kuti mama akati handiri kuona chiita musikanzwa zvikanza zvana mamuzuka zvitedza ungazvipedzi nekuti ndokutokura kwacho kuti ukuro ine chi une experience uchiona zvakawanda wanda ah inda kutonakirwa nekuona chipono dziya paya vachitondiratidza vachindiratidza ah Sekuru Ticha ndobva ini semwana akandansina hangu zvandandirunyatsa kudi kufila asi munongoziva zvaga mukafeeling asi ndine body hombe kutoti pa grade 7 pamwe ndaitoita even kana kumiswa neform 3 zvaitoita kana muclass ndini munhu angariki muhombe mazamu ndanditori nawo zvese hataona chivideo yaya Sekuru Ticha ndobva totanga kundibata bata Sekuru Ticha kana kanzaiwa muzai ndoda kutira uchi unakirwa uri kuona munhu ari kutochemera uyo achichema chemo akusi chema kukurwadza asoti zviri kutomunakira ndikakuitira izvozvo unenge ukasika kuya pamba panapa kana uchikoro chako unogona kusotadza kuti kuenda katawo Sekuru Ticha kuti achabva kutondidini bva kutondisimudza ndobva enda neni pamubhedha wavo muspare opinda neni pamubhedha wavo muspare paya ndobva ndobva ndiradzika ipapo ndiradzika ipapo ndobva ndibvisa bhurukwa ndikati ndinodi ndinonyara zvikanza abvisa kana ndikandibvise imi ndobva ndibvisa bhurukwa riya vandibvisa bhurukwa riya ndobva ndobva kutondisira bhurambi raumbori yachi pabeche rangu bhikozi ndandichiri mhandara ndisanamboitwa zvakadaro obva wandiitira zvinhu zvekuti padoko padoko zvekuti ndakarwadziwa ndakutanga kuda kuchema vachinditi aiwa nyarira muzai zvichapera zvine zvakukunakidza ndina kumbozvinzwisisa nekuti panguva yacho ndakanga ndisingazivi kuti zviri kufamba sei vakandidhadhaura vakandikwesha zvekutika semwana mudiki hapana chandaiziya pablangeti pauri pese pakazara blood rakazara ipapo razara ipapo ndobva wanditi yanga vabva wanditi mangwana uende kuchikoroba wozoenda chikufira mangwana ndikati ewo ndobva watodipa ende bva watomuka bva wageza blangeti rawo musochi wakaswera uchindiitira zvese kundi wachida mindfom ende vaiavhoidha kana tushamwari twangu twaindidaidza kuti havana kuenda kuchikoro nei ndobva wandinyengerera ukati usazviudza mama nekuti ukaudza mama tichati hatichanakirwi ende yatinoparadzaniswa panapa iwo wakunogara kwakoko kana kuti vanogona kutokuurayi nekukurowa nekuti wakakuudza kuti havadi kuti uchechimisikazwa ndikati eioni ndobva wandipa futi ndofunga about vadera cherova after 4 days mama wakabva wawe vakatiunzira zvinhu zvainaka ende mama waibata Sekuru sedzadzi yavo chavo chiaisa pamwoyo ndobva wati ndobva wauya nechikafu chedu chakanakanaka nemari bva watisiyira mama vakati Ticha mwana asi kuita musikanzwa zvikanzi hakana ari right chichi ah mama watofaura wakati aiwa ndizvo mama bva watodzokera paindi vandatosara same day radzoka mama iroro Sekuru aibva wandibata futi ndobva taita futi ah ndaakusvotanga kutonzwa kudi kunaka kwazvo i4 grade 7 kunaka kwazvo zvipaipe chidi tichidi ndobva tadini bva waita futi mama waya musi wakaenda saka vanga wakungodaro Sekuru Ticha waya grade 7 iya paiuya Sekuru aya nambuya vachiita kana 4 days pamba Sekuru vaitogunun'una kuti vanhu aya muzai uri kuona sei vakuti tasaona kunakirwa nekuti vainyanya kugunun'una patinoenda kudanga panzi chenai munokama mukakati mweti ndobva waipopota tichidi tichikama mombe dzavo chipopotota muzai uri kuona ino nhau kutotishaishira zvinhu zvedu hei panapa chichichi saka ndaenda kutonakirwaona zvonu chingodi ndichitaura fomu 1
Sekuru ayo vachingondiitira izvozvo. Vanditira futi izvozvo form 2 vachingodaro. Saka sekuru Ticha vakabva kuzotsvagirwa basa kwakatsvagirwa namama form 2 muya taingosvirana futi. Vachingondiita pambachonga kuti ndiita everyday kutoya kurara mubedroom nenini. Vasingachatorari kuspende vaiziva kuti Tichi hapana anombosvika nekuti angakuziva kuti mama anonyanya kuya maweekends aya. Saka wiki rese aitongondiitira. Aya sekuru wangu anenge wasipo zvaiziva kuti kana rikatodoka vasina kuya vachidi vachauyisa kwanga kuti ndiita mukadzi wavo. Ta form 2 pepe sekuru Ticha ndopa wakabva watsvagirwa basa namama. Watsvagirwa basa ndopa wakabva watisiya wanditi muzaya secret ingaisafi yakabuda chero zvikadii. Iwo unongonyarara chichi kana uchida kuzonakirwa nechinguva chidi chikuitira sendikangonzwa kuti wakuchereketa nomumwe munhu wakudana nomumwe munhu. Hazviperi mushe nekuti inini ndinofanira kuti kuitira izvinhu izvozvizvi. Ndikataura iti sekuru. Saka babu nda form 2 ndakatanga kugeza bhozi ndakangoti dei ravatanga kundiitira zvinhu izvi ndakabva ndazotoenda kuperiod grade 7 imomo. Vakuti dei ravakandiitira zvinhu izvi kubhlidha kwekubvisawo virgin kwandakaitwa uko ndakabva ndatotanga kubuda ropa paipe. Asingatozi ndakuteera. Saka ndavadaro mama vakabva vazodini vazondibvunza kuti ah wakubuda zvakati zvakati ndikabva ndavaudza. Saka mama vakangoti ai age yacho chechibva kutanga kutekera chimapedzi. Saka ndinombobvira kundabatira nhumbo svika paform 2 pai sekuru andibva kutoenda kubasa kwavo form 2. Saka sekuru Ticha vakazotopesera vakupi vakuBotswana. Vari kuBotswana kudaro form 3, form 4 ndakatopedza. Ndatopedza mama ndina kuvabudisira zvese izvi ndopa ndakazotangawo kudanana nemukomana wangu wandakadanana naye. Asi andinomborara naye because ndaingodini ndaitoramba-ramba ndichingotya kuti sekuru Ticha akanditi zvakati amene kuti chichaitika because ndandatowo nechimwe chifeeling so. Saka ndasiya nemukomana wa form 4 vandazopasa form 4 yangu form 5 form 6 zvese ndobva ndapasa. Ndobva ndaenda zvangu kukoreji kwangu. Ndaenda kukoreji kuya kuya ndopa ndakatanga kuzwa chi problem yechi yemudumbu mangu. Nazwa problem mudumbu mangu paipe yakabva yakura stereki. Yakura stereki mama wangu akabva wadii vadaidzwa kuchikoro paenda kutorwara. Vadaidzwa kuchikoro ndobva wadini vaudzwa problem yangu kuti mwana ari kunyanya kukomplena zvakadi zvakanyanya. Ndandisinganyatsonzwisisa kuti zviri kuita sei zvaiita sejeko like. Wandanzi tende kupi kukliniki. Ndaenda kukliniki ndakambozama batsirwa ndichipiwa chimushonga ndichidini chidini. Ndichimwa mapiritsi ndichiita sei. Saka ndakazosvika papoint yekubudisa madischarge ainhuhwa. Ndatasibudisa madischarge ainhuhwa ndobva ndanzi ndaudza mama ndikati handiti zvandiri kubuda zviri kudini zviri kunhuhwa. Ndobva ndakabva ndanzi ndiende kupi kunoona dokita. Ndaenda kunoona dokita pepe ndobva ndakabva ndadi ndatariswa paya. Ndatariswa ndobva ndakanzi ah mwana uyu chi anai akaafektika chibereko chake ameno kuti akaita sei. Asi chibereko chake chakadii chakaafektika. Ndobva ndatonzi akutoitwa theta yekuti chibviswe nokuti hachichatoiti bachadi chakashatirwa. Mama vakachema. Vakabva vabvunza dokita kuti mwana iyeye achiri chimusikana here. Zvikanzi aiwa asisiri hake. Ndobva mama vandibvunza kuti wakasangana nani pai. Vanangu vanyepera kuti ndakasangana naningi naningi pai. Ndichitongotaurawo vamwe vanhu vandaisangana navo kuchikoro vandaidanana navo. Zvikanzi namama wo sekuti Ticha handina kuvataura ipapo. Ndobva chatobviswa zvacho. Saka mama wangu akabva ozoshaika. Zvizvo ne 2 years vashaika. Vashaika kuda ndakazosara chipesa college yangu ndisisina hangu. Ndobva ndadii ndaonawo murume ane mari dzake. Ndaona murume ane mari dzake idzo bva ndibvisira mari pai. Andibvisira mari pai ndakumutsa dambudziko rangu. Saka izvezvi ndagara nemurume uya ndanechi ndane gore. Saka izvozvi kutaura kuno kunomba hapana murume uya kudi akukomplaina kuti ndimubudisire situation iri pagiraundi ndozvandiri. Zviri kundirwadza kuti ndikamudza. Achandoudza kuti wakadini kundiudza kuti ndozvauri. Handizivi kuti achazvigamuchira sei kuti ndirambe ndakanyarara pawebashoko nekuti achazosvika panguva yekusangana nehama dzangu akukomera nekuti izvozvi zvakutoti ndauda mbokudzosera kuhama dzako mufambe chichi mugone kudi tigone kubatsirika tizive kuti chichiri kutora nzvimbo pauri. Saka ndakutya kuti ndozvinogona kutaurika kuti iyazvo isusu takatambira mari yako taiti pamwe makawirirana nemwana wedu kuti ndozvauri kumuda ari. Sekuru Ticha vatokurawo navamwe sekuru ava ndo vanhu vacho vakuru vanoti anenge vachitomirira nyaya dzangu nekuti inini kumusha kwedu kwana baba babangu vakazotoshaika asati ndombobvira ndazodzokako. Hanzvadzi yangu hatinozombobvira tasangana kutogarawo kuchi izvizvi zvari kuNamibia ndokwaakugara. Saka kutaura kuno kundiri kudii ndiri kunetseka nekuti izvezvizvi upenyu hwangu haunomira zvakanaka. Handina hangu panondirwadza asi
marriage yangu izvozvi ndo zvakamira zviri kuti ndudze murume ndakangochota anogona kuzondiramba. Saka izvozvi zvekutaura kuno kwakungokumbira ndoda kuti kuendesa kumba kwenyu. Ofichi ndakutya kuti ndikaenda kumba ndopachataurika nyaya idzi sekuru aya vachadi vachataura kuti vanotaura nei. Ofichi sekuru Ticha anotozvidziya kuti ndo zvavakadi zvavakandiita vakanditangira ndiri mudiki. Asi anombobvira ndataura chinhu pamwe dai ndakakasika kuzvitaura kuvanhu ndakakasika kubatsirika. Saka ndomamirira akaita nyaya yangu kuti hamene kuti zvichapera sei nekuti murume wangu izvozvo akutondipa madhezi ekuti andidzoseri kumusha kwedu kuti ndizi ndifambirwe ndiite mwana. Apa hama dzangu dzinoziva chibereko ndakabviswa. Apa sekuru Ticha ndivo vanotoiziya nyaya iyoyo, vanotoziziya kuti ndivo wakandikanganisa. Asi handina wandati ndafumurira kuudza zvinhu izvi. Kazvakaoma mama angu ndozvakaitika naSekuru Ticha.